tete ava uyo ari mwana wadzadzi yavo havamubati zvakaipa, vanomubata zvakanaka. Alright. Uyu mwanasikana uyu atorwa uyu nomunhu mukuru uyu ndiye anenge akuda kuenda padzidziso inonzi pachirungu counseling. Baba mukuru vangu munhu ane mari dzake, asi inini handina mafeelings navo. Saka vari kuti iwe kwete, iwewe ndiwe chiberekera chii? Tete wako. Tete wako apa. Zviri pano zvandikashanda inini zvoitawo zvedu tese. Alright. Hello murezi Zimbabwe, welcome to Zim Reality ITV. Stangura kuberekwa ndinoitwa DJ Sparks. Tiri panapa pa Zim Reality ITV panouya nemaprograms akasiyana-siyana, panouya nenyaya dzakasiyana-siyana tichidiscussa, tichibatsirika. Welcome to new show. Ndikufara tine new show inonzi Dare Remazano. Patinenge tichitsvaga vakuru vatotaura nawo, patotaura nyaya dzakasiyana-siyana, tichiwana mazano ematopics akasiyana-siyana anenge achiitika munyika yeZimbabwe nezvinenge zvichiitika pasocial media, zvotatichaya maanswers. Saka muzuva ranhasi ndina Sekuru Jonga pane nyaya dzakasiyana-siyana dzatakatumirwa dzatoda kuti timbodiscuss, timboonesane, timbonzwe kuti kubva kuna nachipanga mazano vanenge vachiti chii pane zvakasiyana-siyana zvokusangana nevana nemhuri yeZimbabwe. Saka raitinawo mhuri yeZimbabwe ndichakorokotedza Sekuru Jonga muchirongwa. Asi before sati wakorokotedza, kana chingeri first time kusvika pana usina subscribe, please do subscribe Zim Reality ITV. Don't forget to follow us on all social media platforms, especially ku Facebook page yedu rakanzi Zim Reality ITV. Unosvika kongonoti supporter ikoko. Saka kule muri sei? Ndinofara DJ Sparks makadiko. Aiwa DJ Sparks vanofara. Mufaro wangu kusangana nemi. Aiwa ndinofara chaizvo. Pa episode dekutanga pa Dare Remazano. Zvinotendwa munhu waMwari. Ngatibatsiranei kutestigwa nekuziva kuti chiri kutambudza vana chii muzuva ranhasi. Exactly. Kusaziva kwavo kubude pachena kuti aiwa zvamunenge muchifunga zviya handizvo. Kare kare magariro edu echivanhu aiti zvinoti. Ndizvo zvindainga pano kuti ndibatsirane nemi tinzwanane, nyika igoziva kuti mararamiro ndeapi. Nekuti chinoitika kule nechikudaio, pane zvinhu zvakawanda zvinotumirwa nevana vedu vemazuva ano, but pasina anza, pasina anokwanisa kuti wapindure, boya kana kubvunzawo inini ndisino anza. Saka zvinhu zvacho ndona zvakakodzera kuti ndinge ndichizvitora toya nazvo kune mana mapanga mazano, then mokwanisa kuti tibatsirane naama 2K uyezve nemamwe mageneration aripo, because hatisina time yekuti tigare pasi nanatete, tisina time yekuti tigare pasi nasekuru kuti tinge tichiudzwa. Saka tangopedza time yedu yakawanda tiri painternet. Saka kuva kuti mazano aya takufanira kungoya nawo painternet ipapo. Aiwa zvinotendwa DJ Sparks. Pane musikana atitumira audio anga achitaura nyaya achita dambudziko rakasangana naro. Saka tisati player panapa Sekuru mubva matiteerera munzwa kuti angaite sei, angabatsirike sei, uyezve kune vamwe vane masituation akafanana neiwayo angabatsirikanewo sei. Ndodonhodzo nechirongwa chatinacho panapa. Aiwa ngazviitwe hazvo tipindure. Exactly. Saka ndicha player panapa then toita sei tonzwa kana pane pamwe musina kuyatsonzwisisa topadzokorodza moyatsopanzwisisa kana moyatsonzwa. Aiwa zvina kuipa. Makadii DJ Sparks, ndiri musikana ane 27 years. Ndakakura ndichichengetwa nababa mukuru anova murume watete vangu. Nyaya yangu zvizere yakamira yakadai. Baba vangu vakafa ndiri mudiki zvekuti handitozivi chiso chavo. Saka ndakazokura naamai vangu. Ndava grade 5, mai vangu vakasvipirwa nenyoka mumaziso, vakaita bofu. Vakazotorwa nehama dzavo, inini ndakatorwa natete hanzvadzi yababa vangu. Vainge vasina mwana. Ndakachengetwa nababa mukuru zvekuti hapana chandaishayiwa kusvika kuuniversity. Iye zvino ndava kuenda kubasa. Ndini ndinotochengeta mai vangu semunhu akura. Ndakazotaura natete kuti ndaida pekugara ndega, asi ivo vakaramba. Vakati inini handina mwana, saka ndosara nani. Ndakateerera semwana, asi handina kuziva kuti pane zvavakaronga ivo nemurume wavo. Saka last month tete vakanditi vanoda kundipa murume wavo kuti ndive mukadzi wavo ndizvare vana panzvimbo yavo. Saka ini ndakaramba. Ndakazama kuudza dzimwe hama dziri kuti gara ipapo urorwe toda mari. Baba mukuru vangu munhu ane mari dzake, asi inini handina mafeelings navo nekuti ndine mukomana wangu wandinodisa. Handina kana support
hama dzese dziri kuda mari asi hadzisi kutarisawo mufaro wangu kuti ndiudze mai vangu nezvazvo ndingatovawedzera vakafa mukoma Sparks. Dai baba vangu vaivepo handaipindana nekunzi ndiroorwe nezita rane 59 years. Mukoma Sparks handina mufaro. Ndakumbirawo imi nedare renyu mundipewo mazano nekuchimbidza. Ndine stress nekuti zvakaramba zvakadai zviri nane kufa mukoma Sparks. Kule mainzwa nyaya yekutaurwa nemwanasikana. Aiwa ndainzwa. Ndamunzwa chaizvo matauriro ake. Asi regai nditaure ndichiti kumhuri yeZimbabwe. Uyu musikana uyu akamuchengeta uyu ndaatete vake, hanzvadzi yababa. Exactly. Saka kana iri hanzvadzi yababa, kurava kuti muzukuru wavainai uyu. Saka izvozvo chete hazvitadzise kuti atete vati kumuzukuru wavo chigara neni pano. Nokuti izvozvo pachivanhu chedu kare kubva nakare vaitoti kana atete vasina mwana vainzitsvaga hama yako ndiroore ibereke pano iwo urambe uripo. Saka nanhasi izvozvo itsika yechivanhu chedu iri matiri. Saka ipapapa zvichokwadi zvingaite seadzvinyirirwa mwana uyu asi haana kudzvinyirirwa. Pachivanhu chedu ndo gwara racho iroro. Anofanira kutogara ipapo abereke vana pamusha apa pachinzvimbo chatete vake. Adzvinyirirwa hake pakuti murume akura. Asi kana zviri zvokuti murume uyu kukura kwake achiri kubereka, muzukuru hapana chakaipa, gara zvako naye murume iyeyu. Uyu wangu uchifungidzira kuti ndo wangu wandoda pamwoyo, ichokwadi unomuda. Asi atete avatarisa vakakuchengeta kubva grade 5 kuenda kusekendari kupedza. Nhasi iwo uzobva ipapo uchiti wakaenda kwakati, iwo vasina kubvira vabereka mwana apa. Vakutoziva kuti ndinoshaya chandinowana apa. Saka iwo wakauya ukabereka apa, tano simba rekutorawo zvinhu pano nekuti unenge wane vana. Saka iwo wakangobva, iwe murume akafa, atete ava zvechokwadi zvinonzi zvazvo kana makachata zvinhu ndozvemukadzi, asi havana simba kunyanya kana vasina kubereka apa. Vachagara vachishungurudzwa nehama dzomurume kuti konaiwe uri kugarireiko kunge wakabereka pano. Saka vanozobva nokushungurudzwa. Alright. Saka nyaya ndeyekuti vakuti ndeyekuprotecta zvinhu sekuti murume ane mari, asi dai kunzi pane situation yekuti murume haana mari, paitwa sei ipapo? Right. Tinotenda DJ Sparks. Boza apa zvikuita sekuti matauro amaita sekuruka pada kuprotectwa zvinhu zvekuti maybe murume uyo azoshaya pazvinhu zvinenge zvasara zvezviya, hama dzinogona kuuya dzichida kutora something, but kana achinge iri situation yekuti hapatorina mari, murume uyu watete haana chainacho, panofambiswa sei ipapo? Tinotenda DJ Sparks. But sisai chaizvo kutaura kwandiri kuita panguva ino. Chivanhu chedu chaiti kare, ukaroora mudzimai iwe uchimuda iye achikuda, makachembedzana musina kuita mhuri, iwe murume une mvumo yekuudza mudzimai wako kuti iwe nditsvagire hama yako, mwana wahanzvadzi yako ndiroore abereke pano, iwe urambe uri pano. Saka mudzimai aizoenda kunotsvaga iye ndiye wega anotokunyengera iwe kuti haiwa ndaona muzukuru wangu wandati ndigare naye pano abereke mhuri pano chinzvimbo changu. Saka nanhasi ndiri kuti kunyange baba ava vanga vasina pfuma yambotaurwa nemwanasikana wekuti vane zvinhu zvavo, kunyange baba ava vanga vasina pfuma, pachivanhu chedu atete ava kuti varambe vari pamusha wavo uyu, sezvo vachembedzana nomurume wavo, vanototora hama yavo kuti igare pamba apa ibereke, varambe varipo pamusha uyu. Uve musha unechiremera kwavari, nokuti vana ivo vachaberekwa nomuzukuru wavo uyu, vana vavo futi vanenge vachitovaremekedza saamai zvakare. Saka zvanga zvisinei basa kuti vane mari here kana havana, pachivanhu chedu zvainzi atete kana kuti mudzimai uyo asina kubereka pamusha apa anotoudzwa nomurume wake kuti ndoda hama yako tiite vana pano, otora ndiye wega
nomwoyo wake, kwete kuti ndinosarudza ndini baba. Anotsvaga ndiye uya naye kuti ndatora muzukuru wamwana wahanzvadzi yangu uyu ndati ndigare naye pano. Asi pakadai ipapo pane pasina nematambudziko anogona zouya ipapapo akaita sekuti maybe kuzvipedza pane jealousy, mumwe akuona tetenga vasina zvavanoshanda, like vasina asina mwana, kana kuti baba mukuru vanopedzisira vakuda maini kudarika baba mukuru, kudarika mudzimai wavo. Kudarika mudzimai wavo. Ndinotenda DJ Sparks. Ichokwadi izvozvo zvinotiwanikei nokuti munhu asi kazhinji kana tete ava uyo ari mwana wahanzvadzi yavo havamubati zvakaipa, vanomubata zvakanaka. Uyu mwanasikana uyu atorwa uyu nomunhu mukuru uyu ndiye anenge akuda kuenda padzidziso inonzi pachirungu counseling, yokuti azvitambire kuti muzukuru ndozvazvikaita ufunga, hazvina chakaipa izvi. Wona kana tagara takadai tichararama tichiti iwe kana waitawo mhuri yako tichararama pano zvakanaka tichidai. Saka vakamudzidzisa anozozvitambira kupera kwenguva, oziziva kuti pamwe dai ndakatorwa nezera rangu riya, pamwe dai musha wacho wakaparara, wona ndatorwa nomunhu mukuru. Pasi munhu mukuru ane advantage hombe yokuti munhu mukuru akura mupfungwa, saka anodzidzisa mudiki uyu kuziva mararamiro eupenyu than kunge uyu mudiki uyu atorwa nezera rake. Musha iwowo unogona kuita kundengendeka kana kusaenderera mberi kana kusapfumbira, nemhaka yekuti mukadzi anogona kuzoona zvakanaka futi kumberi zvimwe obva asiya murume wanga ainaye, kana kuti murume anogona kuona kuti mumwe mukadzi akanaka kudarika waainaye obva asiya mukadzi. Asi kana uyu murume ari mukuru chete, mukadzi ari mudiki, anomunyengerera uyu achimuumbiridza kuti aramba ari pedyo. Saka musha iwowo unoenderera mberi DJ Sparks. Asi unenge wakuda chete kuti mwana uyu akanserwe naatete vake ava nevanhu vakuru, kuti iwe zvitambire ndozvagara zvirimo mukuchiraramo chedu isi vanhu vatema. Izvi ndochivanhu izvi. Ndochivanhu izvi. Kupa chitendero chinoti kudiwo. Kuna ane mubvunzo iruku tisati abva ipapapo. Kune kubvunza kuna mubvunzo ndachona vatarisira vangu vachienda kutanga pane mubvunzo. Kopa chitendero choti kudiwo chichasangana nesituation yakaita seii. Ndinotenda DJ Sparks. Zvitendero zvamazuva ano zvasiyana siyana. Zvitendero zvedu zvati wandei, asi zvimwe zvitendero zvinototi chivanhu ichochi chatataura kuti pachivanhu chedu zvainzi, ivo ndozvavanotoita futi kuti kana madzimai nhingi vasina mwana pamusha apo, kwadi kutsvaga hama yavo vaitore kuti igare nababa avo igobereka mhuri apo, varamba vari pamusha ipapo samazuva ese. Zvitendero zvimwe zvinozvitambira, asi zvimwewo zvinozviramba, asi hatizvitsvage maningi nokuti ivo Mwari pavakauya vachiisa zvitendero panyika havana kuti musadzime chivanhu kunyanya, nokuti chivanhu chakatosimbiswa kuti musazotuka madzinza ako iwe, nokuti hauzivi kuti mangwana unofa uchinamata here, pamwe uchafa wamhete. Saka usatuke dzinza rokwako kwawaberekwa, nokuti dzinza iro ndiro rakakuumbiridza kuti uzoziva kuti ndaberekwa. Saka Mwari anotendwa futi nhai, saka ndakuenda kunonamata apo, idzinza rakakuumbiridza. Saka nhasi haurituke nokuti wakuziva kunamata, uchiti dzinza sara uko uri mweya utsvina, ini ndini chete. Hazvisiriso. Saka tiri kuti izvozvi machechi aya mamwe acho anotozvitenda izvi chivanhu izvozvi kuti gwara irori rakanga rakasarudzwa kare ndiro ngatingoriteedzai. Asi Sekuru Jonga, imimi mwanasikana wenyu imimi munokwanisa here kumutora munomupa mudhara ane 59 years, mwana akarora hanzvadzi yenyu imimi ite personal level muri mega makafita situation yakadaro munokwanisa kuiita here? Ndinotenda DJ Sparks. Nhau iyi zvaikaita yakadai so, ndikapirwa inini kuti kuri kudiwa mwanasikana uku kuhanzvadzi yako uku isina kubereka kumusha uku, kuri kudiwa mwanasikana wawabereka iwewe kuti anotsiva atete vako avo. Zvinogona kundibata-bata kuti ndingamuendesepo pale, iye ari kuzvida here. Asi kana zviri zvokuti zvauya nehanzvadzi yangu inini,
yondikumbira pachivanhu chedu bhodhi. Nyaya iripo ndeyekuti zvakati murume wangu ari kuti anoda mumwe mudzimai wekuti agare naye akamuberekere vana, sezvo ine handina kuita mhuri paya. Akasvika iri hanzvadzi yangu ndinozvitambira. Wangoona ari upe hanzvadzi waungowada iwewe kuti uyu ndiye angaende kunogara newe. Wotenda ndaona nhingi ndomuti enda unotaura naye. Handimanikidze ini, asi ndinomuti enda unotaura naye. Ivo vaviri vowirirana. Kana akasimuka akaenda akazvingokudzwa sababa kuti nhingi ndokwaakaenda, handimbomuti dzoka nokuti waenderei kumunhu mukuru uyu. Ndinoziva kuti chivanhu chagara chiripo. Nokuti azvida iye wega. Asi iye akati iye haasi kuda sesituation yatinayo panapa, munongosiyawo zvakadaro. Ndazvinzwa DJ Sparks. Akati iye handisi kuda, iye nomwoyo wake handigoni kumumanikidza. Nokuti ikoko haakugara zvakanaka. Nokuti kana aenda asingade, haakwanisi kupagara zvakanaka. Anogara akamanikidzika kana kuti achitambudzika. Kuti maona ana baba zvavanoita. Vakati chivapfuma apa. Kubva ndichienda. Saka haagare zvakanaka. Ndoda kuti iye azvipire aside wega. Alright. Saka pachiwanhu chedu chinoti kana tichinge wadaro akutora mumwe mukadzi anofanira kuroora futi here, like process yekuroora yekuti makandinzwa nani, mazoita sei, gumbezi rababa, mombe dzababa, tsamboji, anotangidza futi here kana kuti sezvakangobhadharwa pana tete zvezviya anongoenda ari free check. Right. Ndinotenda DJ Sparks. Chivanhu chedu chinoti muno tine marudzi zvedu akati wandei. Ano maitiro awo akasiyana siyana. Asi ini kwangu kwandinobva kudivi reDarwen, madziva mushambo, tinoti anotoroora. Asi hapasisina kuti makandinzwa hanyu. Nokuti munhu atora zvawiriranwa nehanzvadzi yangu inini. Saka hapasisina kuti makandinzwa hanyu aiwa takungomuudza kuti mukwasha mudzimai wawatora kauri, mudzimai mutsva kwauri, wakanga wakaroora pakutanga ndeuyo, uyo akutobvisiwa zvakare pfuma. Saka tinototaja zvatinoda isu, nokuti amukadzi wake wepiri. Hatinei kuti uyo haana kubereka, nokuti kubikirana kwavaita ikoko vachigara vose ndopfuma yakaroora. Hatisati takupa mhosva wedu kuti ndiye asina mbereko, kana tisati taona mwana aburiswa pavaviri ava. Kana tazoona uyu auya asvika kunobereka, takuchiziva kuti wedu ndiye anga asina mbereko. Asi hatiti chirega kuroora nokuti wedu anga asina mbereko, kwete, nokuti anga abereka. Ndoimwe question yangada kuzobvunza pamberi kutomboti maybe zvadaro ndike but dambudziko harisi tete, asi dambudziko ndiye murume. Kureva kuti nyange takamupa 6 vanasikana still hakuna chinobuda. Pakaonekwa pakadaro ipapo dambudziko rinosolveka sei? Munokwanisa kupa futi wechitatu here, wena here, panofambiswa sei chiwanhu chedu ipapo? Dzokorora handina kupanzwa zvakanaka wataura. Tati ndibaba mukuru ava nditika ndo vari dambudziko, ndo waita dambudziko. Tavapa tete asi havana kuita mwana, tavapa muzukuru havana kuita mwana. Saka panonge pakuzoitwa sei? Tazoona isi kuti no haasiri iye uyu, ndeuyu iye atotora. Right. Ipapo manje hatigoni kuramba tichivirika kuti tirambe tichimupa vana. Tamupa tete hapana chauya, tazomupa zvakare muzukuru watete hapana chauya. Hatichagona kudzokerera wetatu nei nemhaka yekuti takuchida kuti vehama dzemurume uyu vachifamba nayewo vazive kuti wavo uyu ndiye ari hongu, nokuti hatiramba tichimuvirika vana vachishaya mbereko vari pari. Vese vangabva vanzi havana mbereko, hazvigoneki. Saka hatigoni kumudzokorera kumupa, takuchimiriwo kwavo. Isi kwedu tapedza, takuchimiriwo kwavo kwaberekwawo murume uyu kuti ndo vachifambawo nohwavo mwana. Toonekwa kuti ari hongu ndoupi. Toda kuti tidzosere kumashure mbijana. Taita semudambudziko iroro but now mwana aripo. Dambudziko iri andika mwana aripo baba mukuru andika vana tete vatone vana vavo handiti. Then vangu natete vana vana vavo vakabereka vese vari vaviri. Then baba mukuru wabva wazoti inini
ndauda kurora mukadzi wechipiri. Right. Hapana kuti hapana mwana kana kuti chii. But wakuda mukadzi wechipiri. Vanokwanisa kutaura natete obva tete obva ati anoda mukadzi wechipiri asi zvakanaka kuti utore kumba kwedu. Ouya futi kwamuri oti hanzvadzi yangu murume wangu akutaura kuti anoda mukadzi wechipiri asi nete haanga arore kunze uku auya arore mumba. Zvinoitika here zvinhu zvakadai? Munobvuma futi here? Zvinofambiswa sei zvinhu zvakaita sei? Tinotenda mhuri yeZimbabwe ndazvinzwa DJ Sparks. Ichokwadi izvozvo hazvirambidzwe nekuti murume pachivanhu chedu akanzi anoita vakadzi vaanoda vaanokwanisa kuchengeta. Saka nhasi kana mukadzi akura kazhinji pachivanhu chedu haachada bonde. Akutoda bhedhi rake murume bhedhi rake. Saka murume pachivanhu chedu anonzi anofa achibereka kana akatochembera zvinenge anoita chete mhuri. Saka murume anoda kugara aine mukadzi. Saka murume anofanira kupuwa. Ndosaka makaona kare kana iye zvino zvinonzi murume nomukadzi vanofanira kusiyana makore. Chinoitirwa kuti vasiyane makore ndechekuti mukadzi anofanira kuramba ari mudiki murume achikura, mukadzi aramba ari mudiki murume achikura, kuitira kuti varambe vachifara donde rigone kuramba riripo. Takanzwa zvakare pachirungu izvozvi kuti murume anogara asingasangane nomukadzi ndianozviita inonzi yokuiswa chubhu iyaya. Nokuti cancer, prostate cancer chichi nomhaka yekuti haasi kushandisa murume wake hausi kubuda. Saka anozoita kuti tsinga dzake dzivhare. Saka anofanira kuramba aine mudzimai wechidiki kana mudzimai anofarira bonde kuti iye kwaari zvirambe zviri zvakanaka. System yake igone kuramba ichifamba zvakanaka. Osa kunyange tete vakanzi havachada vanokwanisa kungouya futi ongoti anofanira muzukuru auye. Vanochiva magariro avakaita nomurume wavo. Ndo anoita kuti vauye kuzoona ine hanzvadzi yavo kuti bhudhi murume wangu ati akuda mumwe mudzimai. Zvinokodzera here hanzvadzi kuti ndiwanewo muzukuru wandinotora pavana venyama anogarawo neni uku asatore kunze kuitira kuti pfuma iripo iyi izviona hama yangu kwete mutorwa anopesa andiuraya akazosara ndiye ino zvino. Saka inini ndakaurayiwa nehama yangu iyi zvinhu zvinongosara zviri kwedu. Saka hanzvadzi hamene unoda here indomubvunza zvakare wanga waona upi waunoda kana kuti wafarira kugara naye pamararamiro ako. Ningi enda unotaura naye kana vawirirana. Aiwa ndizvozvo handigoni chete kumumanikidza nokuti akamanikidza inini imba iye haienderere mberi. Kana asingadiwo kana asingada hadi. Saka kuti vari kumumanikidza kwakumumbunyikidzwa kodzero. Ndadzoka zvakare kumuzukuru wangu. Pachivanhu chedu ndataura pakutanga kuti izvozvo zvakatokodzera kuti anogara nomurume watete vake pachivanhu chedu. Asi nhasi idzi hama dziri kukanda mazwi ekuti rohwa tinoda pfuma. Ngavatanga wamubvunza wagarawo naye pasi. Iwe nyaya wakutainzwa wati wewe atete vari kuti chigara nomurume iwe kuti murume akura hakuchakwanisa kugara naye. Saka izvi tazvinzwa asika ona taurana natete zvakanaka. Tete ndo akakuchengeta. Iwe waona kuti hazvigoni zvakare kuti pachiuya mumwe munhu panapa adye ziya rangu pfuma yavakashanda nomurume wavo iende nomumwe munhu. Izvi ndo zvavaramba. Ndosaka wanzwa kuti iwe uchigara papi pano. Saka iwe zvingozvitambira hama yangu kana ngozvitambira hanzvadzi vachinyengetedzana naye azvide nomwoyo wake unoda kwete kumudzvinyirira. Kuti wakamudzvinyirira hazviite zvakanaka zvakare. Asi imba iyoyo yakatovhenekerwa kana kuna Mwari iriko yakatonyorwa iri right nokuti idhoktrini yedu yatagara tinayo isu pachivanhu zviriko zvakadaro izvozvi kutoitika. Kuno vakatombozviita vakawanda vakabudirira vakabereka mhuri yakazovachengeta. Saka nanhasi zvinhu izvozvi zviriko
Saka uyu haadzvinyirirwe ngaanyengetedzwe awirirane nazvo achioneswa, kwete kuti vangomuti ya nokuti murume anopfuma saka iwe enda. Hazvishande zvichidaro nokuti imba iyo haigarwe zvakanaka. Ngavamutaurire ona kahanzvadzi kana iri hanzvadzi, ona kahanzvadzi, uri kuona tete wako zvavaita, vati vakakuchengeta kusvika pawapedza kuchikora apo. Saka kuva kuti upenyu hwako hwauinawo nhasi kana kuti fundo yauinayo nhasi, atete wako ari kuti ndini ndakakupa nomurume wavo. Saka atete ava semunhu asina kubereka apa musha apa vari kutiwo zvino ndakashanda kubva kwese ndichitambudzika nomurume wangu uyu, takaita ichi neichi neichi neichi, zvinozoenda here nomutorwa nokuti murume uyu achatoroora chete kuti handingagari ndisina mwana. Ndikuno mwana pano anonziwo ndini wandinopawo tsvimbo dzangu. Saka acharoora mutorwa ubva azobvuta pfuma iyi yashandwa naatete wako ava nomurume uyu, ndichitaroora endera mahara. Saka vari kuti iwe kwete, iwewe ndiwe chiberekera chii tete wako ava. Zviri pano zvandikashanda inini zvoitawo zvedu tese. Alright. Awa, muri Zimbabwe ndofana muri kunzwa padare remazano patinenge tichitaura zvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika zvikusangana nezvizvarwa zveZimbabwe. Tichitaura naJena Ndebvu vanenge vachitipa mazano, vachitipanga mazano kuti ko chiwano chinomboti kudii, ko chitendero chinoti kudii, ko kana achida angaite sei, ko kana asingadi angaite sei, ko pangaitwe sei kuti ade, pangaite sei kana asingade. Ndidzo nyaya dzatiri kudiscussa panapa padare remazano. Tiri panapa paZimu Reality ITV. Because of time, episode idasofana kukura muri Zimbabwe, yofanira kuti takadzidza tombozorora. I know kuti vangu mune musina data. Saka sekuru, ndofunga matsanangura zvinhu zvabatsira vanhu vazhinji, matsanangura zvabatsira muri Zimbabwe vangasangana nematambudziko akafanana neiwayaya, kana kuti vangani masituation akafanana neiwaya, but zvichaya kuzati wozviita sei. Because mumwe munhu ari kuona video inoyi, hanzvadzi yake akauya akati ndida kuti muzukuru aende, but ari kushaya kuzati pachiwanhu chedu zvinombodiwe, akati hazvidiwe. Now information yapachena kuti pachiwanhu chedu zvinodiwa, asi chakakosha kutanga wataura nemwanasikana uyu kuti ari kuda here kana hasi kuda. Wada kutendai nenguva yenyu yakanakisisa yatange tinayo muchidiscussa inomasiya zvinhu zvakawanda-wanda zvakasiyana-siyana zvangamuchiita kuti muye panapa mupangane mazano nemageneration amazuva ano. Da kutendai Sekuru Jonga. Aiwa, ndinotenda DJ Sparks. Ndakutaura kumhuri yeZimbabwe kuti Zimu Reality iyi inokudzidzisai zvamanga musingazive. Vana vese vechidikiko zvino hamuna zvamunoziva nokuti hakusisina ana tete kana ana sekuru. Saka nhau dzenyu dziisei pajekerere, tipindurane, tionesane, mugoziva mangwana chokutevera. Ava DJ Sparks ava vana mudiki, asi vari kupinda mamuri vachikubvunzai kuti chiri kukutambudzai chii. Saka imi subscribe muwane zivo huru, muenderere mberi nokuziva. Kana makasvikawo dzimwe nyika munosvika muno ruzivo runoenderera mberi kuti pachiwanhu chedu kana kuti culture yedu inoti zvinoti. Ndinotenda muri Zimbabwe ndofunga mangozvinzwa. Kana pachinge painewo vane nyaya dzavari kushaya kuziva kuti mazano tingamaone kupi, tavhura chirongwa, tavhura maepisode atichitaura nezvakasiyana-siyana. Munongotisendera painbox pedu kana kusenda email yedu inova iri pascreen, kana kusenda message yenyu kana maaudios enyu panamba dzedu dzinoti 0774 045235. Ndidzo namba dzatinobatika kana muchinge mine zvamuda kuzoti muziye kana zvamuda kupangwa mazano, munongosenda ipapo, then tinenge tichiita se tichidiscussa naSekuru Jonga. Tiri panapa tichibatsirana. Thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Well, 4. Tatenda.